vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka mukoma ava ivo vanobva kuNigeria vakabva vati please kana mava kuposta nyaya yangu apa vainge vachibvira kuchannel yedu iyaya yechirungu vakati ndinokumbirawo kuti musazonyora the country from where I come from, munongoti ndinobvawo kuWestern Africa. So confession yavo yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini confession yangu yakamira sekudai. So kuzosvika ndichizouyawo kuno kuSouth Africa, what happened is like this. Ndiriko kunyika kwangu uko kuNigeria, kuchurch uko kwandainge ndiri junior pastor, kwakabva kwazonzi kwainge kuine program kwainge kuchidiwa mamissionaries aizotravela from Nigeria achiuya munomu munyika yeSouth Africa munova muri ndimo mandiri kusvika muzuva ranhasi. Saka inini I got handpicked sezvo ndainge ndiri munhu aizivikanwa nekunamata zvekare izvi zveevangelism ndainge ndichizvigona. Ndainge ndisina nyadzi dzekuti pakufamba paya ndobva ndatanga kuudza vanhu nezvaMwari about the good gospel of Jesus Christ. So I got handpicked ndokubva tazotanga kuprocesserwa mapepa edu ekuti tinge tichizouya kuno kuSouth Africa. Saka tichiuya kuno kuSouth Africa ndakabva ndauya kuno kuDurban ndokubva ndatanga kugara kuno kuDurban. Zvakazoitika ndezvekuti inini ndakabva ndazoasainiwa kune umwe mukadzi uyo wandainge ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichifamba naye at all the times, sezvo iye ainge ari mugari wenzvimbo iyoyo, sezvo achiziva makona ose eguta reDurban. Saka inini ndaingofamba naye iye achidriver. Saka tichifamba kudaro taifamba tiine mabhaibheri ataipota tichipa vanhu. Taiwanzokutanga tataura necompany, then tobva tazoenda pakambani paya, kungava kuri kumaindustry kana kuti mumaparazi, taifamba nemapockets bibles, maNew Testament tuya tumabhaibheri tudiki tuya. Tobva tasvika paindustry paya tobva tanamatira vanhu, tobva taita mabible study, then tobva tazosiyira vanhu mabibles iwawo. Then taibva tazoenda zvekare mumaparazi tichipa vanhu vamaparazi mabibles awa. Asi chinhu chandakazonotisa manje about mukadzi uyu wandainge ndichifamba naye, dzimwe nguva aiti paya patinenge tichiheva a simple conversation aizongoramba akangonditarisa zvezvo zvekuti munhu aibva aita sekunge arivara. So ndaizototi paya kana ndamubvunza kuti is everything okay, munhu ndopaaibva azoita kuvhunduka. So this was like a weird behavior to me, but zvakazongoramba zvichingoitika ende akazotanga kundifonera. Sometimes aindifonera without any reason at all. Aikwanisa kungondifonera obva atondibvunza kuti ko wadya here, ndobva ndati handina. Dzimwe nguva obva ati pane zvandakubikira ndikuya kuzokupa, otouya paya obva atondisira chikafu. Ainge ava kuda kungogara ari pedo neni, kudzamara ava azotanga kundifonera pakati pawo usiku. Saka looking at the time idzo dzaaipota achindifonera nadzo, ndakazotanga kumubvunza kuti what about your husband? Do you mean kuti your husband is not even concerned that his own wife will call me at this time of the night? Iye akabva ati as you know that my husband is such a busy man. Yes, murume wacho is quite a busy man, nekuti iye ane mabusinesses oil and stuff like that. Saka anogara ari busy. Saka iye ainge ava kungofona achingo-complain kudzamara manje ava kuita up and personal with me. Akabva ati iye ainge ava nenguva asingachazive chinonzi kuita bonde nemunhurume. So there was this other night when she called me and she said that she wanted my company. Ndobva azouya akabva andipika up, takaenda kune imwe restaurant. Tiriko kurestaurant kuya that was when she started crying. So I had to comfort her. Mukunomcomforta ndopa akazondiudza zvose izvozvo kuti haachatombozivi kuti chii chinonzi kudiwa nemunhurume, chii chinonzi kutreatwa right nemunhurume. Ndakati ndakamutarisa ndakabva ndazobatwa nemweya weruchiva nekuda kwekuti zvimwe zvaaipota achindiitira ainge atogara andisejusa kudhara, ainge akatondihwina just that. Semunhu wekuti ndaike ndichitya Mwari, I had been resisting her temptations. Dzimwe nguva
aiti kana akauya kumba kwangu aikwanisa kuuya akapfeka tuma skin tight tunenge twakatoshepa body yake macurves, sezvo ari munhu ane macurves mahombe. Ndaitoona kutoti ya munhu uyu ane body shape yakanaka, apa kumeso kwacho zvekare akanaka. Aiti kana auya kudaro aibva atanga kundisedusa, but inini I had been trying to avoid it, but on that night ndakabva ndaona kuti mukadzi uyu she is lacking basic love. Ndokubva ndazosarudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichidanana naye. Ndokubva ndazotanga kudanana naye mukadzi uyu, mukadzi wemunhu. So the more that we fell in love, the more that she got addicted to me, and akabva azotanga kufila very jealousy, sezvo ainge achiziva kuti kumusha kwedu uko ku Nigeria ndine mhuri yangu yandinayo. Iye akabva azondipa an ultimatum, akabva ati iwewe ndava kuda kuti unge uchizova wangu zvamuchose. Akati for now ndava kuda varume vaviri. Ndikati why? Akabva ati nikuda kwekuti murume wangu iye he does not love me as such, but anongonditora as a trophy wife nekuda kwekuti ndakanaka. Saka anoitira kuti paya paanenge achienda kuma business meetings ake achisangana nema politicians zvavo izvi zvavanoita zvematenda, he wants to be seen hanging around such a beautiful woman. So I am like a trophy wife to him. I do not matter at all to him. He dates these young slay queens. Ndova anoda ivavo. Inini akatongondiudza kuti I am doing you a favor. I am raising you up from the ashes of poverty and I want to give you a good life. Saka ndainge ndakamunzwira tsitsi mukadzi uyu, knowing kuti when you are a trophy wife, your emotions are never put into consideration by your husband. Saka ndainge ndava kumudawo, but at the same time mukadzi wangu wandainge ndakasiya kumusha ku Nigeria uku, ndaiti kana ndikamufunga nezvake ndaibva ndatanga kurwadziwa because she was the love of my life. But apa ndainge ndapiwa an ultimatum, ndikabva ndagamuchira ultimatum iyoyo. Ndikati it is far much better kuti ndirambe zvangu ndichingochengetewa mari iyoyo iyo yandinenge ndichipiwa, ndopota zvangu ndichitumidzira mudzimai wangu kumusha uko. But I was really confused on what I was supposed to do. Akabva andibhukira flight ticket, one way to go back to Nigeria, then imwe yacho yekuzodzoka zvekare kuno ku South Africa. So ndakazoti ndaenda ku Nigeria, I never shared this confession with anyone. Ndakazoti zvino ndava kuda kuchidzoka kuno ku South Africa, ndainge ndakagara nevamwe sekuru vangu, sekuru ava hanzvadzi yaamai vangu. Ndakabva ndati uncle, pane zvandikuda kutaura nemi. Ivo vakabva vati let us talk mwana wehanzvadzi yangu. Saka ndakabva ndavaudza confession iya vakabva vati let us take a walk. Ndokubva tazotanga kufamba, but taingofamba ndisingatozivi kuti tiri kuenda kupi. Ndokubva tangotanga kungotenderera neruzevha rwose kudzamara tichizonosvika pamwe pamba. Ndega ndakaona kuti pamba apa patainge tava kunopinda painge pari pamba peimwe n'anga yainge ine mukurumbira. Takati tichipindapo pamba ipapo sekuru vangu ndo vakabva vazotanga kutaura nayo n'anga iyi on my behalf. Vakaiudza zvavakaiudza. N'anga iyi ikabva yati painge pasitomborina kana problem at all. N'anga iyi yainge iri willing kuti inge ichindibatsira. Saka ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndige ndichitenga huku. Ndokubva ndati it's okay. Asi n'anga iya yakabva yati huku iyi ndaifanira kuti ndinge ndichitengeserwa nayo n'anga yacho iyoyo. Ndikabva ndaita sekudaro, ndakabva ndazotora huku iya ndikabva ndanzi huku iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizoislota, but maslotero acho andainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita, andaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa banga kuislota. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiuraya nemazino angu. Saka ndakabva ndabata musoro wayo nekoko, ndokubva ndashandisa rumwe ruoko, ndokubva ndaibata nechipahuro apa. Ndikabva ndatanga kuitsenga ndichiidya ichiri mhenyu huku iyi. Zvino ndainge ndakapiwa kamwe kadende, ndikabva ndanzi kadende aka ndaifanira kuti ndinge ndichizokazadza neropa rehuku iyo yandainge ndauraya ndichishandisa mazino angu. Kadende kaya kakazoti kazara ropa. Ndokubva ndazonzi ndinge ndichizotanga kugeza sikarudzi yangu, ndichizvesuka sikarudzi yangu ndichishandisa ropa iroro. Pandakauraya huku iyi ndainge ndisina kana kumbopfeka kana anything. Saka iyi n'anga iyi yainge ine umwe murume uyo
yainge ichishandidzana naye. Saka murume uya akabva azonzi iye ange achiuya kuzopenengura sikarudzi yangu, achindigeza neropa rehuku iya iyo yandainge ndauraya ndichishandisa mazino. Zvinhu zvekuti hazvina kundifadza kuti ndinotanga kubatwa sikarudzi yangu ichipenengurwa neumwe murume akaita seni. Asi sezvisinei ndakabva ndazongosiya murume uya ndokubva andigeza sikarudzi yangu. Ndakabva ndazopiwa zvekare mimwe mishonga yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa, ndikabva ndazonzi andaifanira kuti ndinge ndichizogeza zvekare, andaifanira kuti ndinge ndichizosangana nemudzimai wangu pabonde, ndaifanira kuzotanga ndasangana naye mukadzi uya uyo wandainge ndakasiyako kuSouth Africa ikoko. Zvinhu zvekuti zvainge zvichirema, asi sezvisinei mudzimai wangu ndakamuavoida kuzonosvika ndichizodzoka kunoku kuSouth Africa. Ndainge ndichingomuavoida kana iye ndaiti kana ndakamutarisa ndaibva ndaona kuti ainge achishungurudzika kuti murume wangu nguva yake yekuti ange achidzokera kuSouth Africa yakwana, apa haasi kuda kudzokera neni, at the same time haasi kuda kuita bonde neni. But chaasina kuziva ndechekuti zvose izvi zvandainge ndichiita ndainge ndichiitira iye ndichizadzikisa mhiko idzo dzandainge ndaitiswa nen'anga iyo yasekuru vangu. Ndakati ndadzoka kuno kuSouth Africa ndokubva ndazoudza mukadzi uyu wandinodanana naye, ndikamuudza kuti I am back in the country. Akabva azouya, but mukadzi uyu paakauya kuzondiona takati tava kuda kuenda kunoita bonde, iye akabva azondibvunza kuti iwe uri kunzwawo kuti kune chimwe chinhu chiri kunhuhwa. But ndakabva ndapretenda sekunge painge pasina kana chandainge ndichimboziva, but the truth of the matter was that zveshuwa kunhuhwa ndainge ndichinhuhwa, sezvo ndainge ndaspenda madays akati kuti ndisina kana kumbogara ndakageza. Ndakati ndapedza kuita bonde naye, iyo sikarudzi yangu iyi yava newiki rose isina kana kumbogara yakagezwa. Mukadzi uyu pfungwa dzake dzakabva dzashandurwa nen'anga iya iyo yandakasiya kuNigeria, ndokubva pfungwa dzake dzazoita kunge pfungwa dzechizombi. Zvose zvandinenge ndichida kuti ange achindiitira iye mukadzi uyu anondiitira. Pari zvino mukomana kana ndikacalculata mari dzandingangoti mari dzaanondipa kuti ndinge ndichingoita zvandinoda nadzo mari idzodzo, mari idzi dzinotosvika kana kuma2 million rands chakadaro. Saka kumusha uku ndakabva ndazotaura nemudzimai wangu ndikati of course you cannot come here to South Africa to be with me, but kumusha ikoko ndikuda kuti unge uchizogarako nevana, inini ndichange ndichizokutumidzira mari. Pari zvino kumusha kwandinobva kumaruzevha ekwedu ndiri kutovakisa rino zimudhadhadha remba zimansion nemari yake mukadzi uyu. Anoti kana akanditumidzira mari ndinobva ndazotumidzira sekuru vangu n'anga iya zvekare nemudzimai wangu. Anondichengeta mukadzi uyu, ndinongoswera ndakazvigarira zvangu. Kana motikari yandinoshandisa ndiye akanditengera, paapartment pandinogara iye ndiye anobhadhara rent, ndiye anotenga chikafu. Asi dzimwe dzenguva ndinonzwa ndichimunzwira tsitsi because maspendero acho anoita mari pandiri ndezvezvia zvekuti haasisina kana control. Kana tikangoita sekunge tinenge tatsamwidzana, iye anobva abira murume wake mari kana kungoburitsa mari mubusiness zvisinganzwisisiki, obva auya obva andipa mari iyoyo, obva anditi ita zvaunoda nayo mari iyi. Ndinomunzwira tsitsi, but at the same time kana ndikafunga nhamo yandakasiya kumusha uku ndinotongozviudza kuti as long as ndichiri kuvaka imba iyi I am still going to pretend ndichangoramba ndichingomushandisira mishonga kuzosvika ndapedza kuvaka mansion yangu iyo yandiri kuvakisa kumba kwedu kuNigeria uku. Kana ndapedza plani yangu ndeyekuti mukadzi uyu ndikuda kumutiza so that I can return back to my faithful wife. Iyo ndo confession yangu iyi yandinayo. Asi chinondirwadza ndechekuti ndichiuya kuno kuSouth Africa ndisati ndachinja, ndisati ndava zvandava pari zvino, ndainge ndiri munhu ainge achidisisa shoko raMwari. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti pose pandinenge ndiri ndinge ndichingoshare about the good news of the pose pandainge ndiri ndinge ndichingoshare about the word of God. But South Africa changed me. Maybe it is because of the first life, maybe it is because of the culture, I do not know, but ndiyo confession yangu iyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vanobva kuNigeria. Hai pakaipa, hanzi ndiri kushandisira juju mukadzi wandodanana naye, hanzi mukadzi weMbinga yemuno muDurban, ndinomushandisira juju.
ndakamuendera kunyika kwedu uko kuNigeria. Pakaipa, just imagine uchishandisirwa mishonga yakadaro. I think ndo paya pavanoti dananai vematongwa kumana, because kana ushandisirwa mishonga yakadai, just imagine kuspenda 2 million rands over a boyfriend, kuti unge uchabrokesa murume. Apa mchinda uyu ari kuti ndiri kutovakisa mansion yangu kuNigeria uko, kana ndikangogara ndamurobha mari yebusiness ndobva ndanotanga business kunyika kwangu. Kana makambodanana navo varume ava vanobva kuna Nigeria, kana makambodyirwawo mari, please come and tell me kuti chii chakazoitika kuti uri munhukadzi uzosvika pakudyiwa mari neboyfriend. You can come to my inbox and share with me your own confession. Ndakidzaiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukova nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ari kuraramawo neurema uye ndinofambawo newheelchair, but vana vangu variko kujoni ikoko vanopota havo vachindibatsira, but chandiunza pano handina kuuya pano kuti ndinge ndichizotsvakawo rubatsiro, but ndauyawo pano nenyaya yangu iyo yandiinayo. Inini handina kuzvarwa ndakaremara sezvandava iko zvinozvo, but chakazoitika kuti musana wangu unge uchizosvika pakubhenda, kuzosvika ndichizonzi ndabuda musana inhau yekuti ndakabirawo umwe mudhara uyo wandaishandira. Mudhara uyo wandakabira ainge ari wechichewa achibva kuMalawi, but iye ainge akaroora mukadzi wemunomo muzimu. So mudhara uyu aiwanzo kusiya mari mumotikari make. Apa inini ndainge ndiri personal driver, saka ndaiwanzo kuti paya iye pandinenge ndamudropa dzimwe nguva aibva anditi enda nemotikari. So ndaizoti kana ndasvika kumba paya mukuzonotarisa ndaibva ndazoona kuti anenge asiya mari mumotikari, saka ndaiwanzo kungosvotora mari. Ndakatanga ndichasvotora $100 nguva iyaya yekuti mari yedu yemuno muzimu yainge ichiri kutenga, saka ndaingosvotora kana $100 panguva yacho iyoyo mukoma. Inini ndainge ndichiwana $200, but mari iyoyo yaitobhadhara rent, kuendesa vana kuchikoro, zvekare nekutotenga chikafu. Saka each and every day ndaiziva kuti kana ndikasvotorawo $100 kuzonosvikawo mwedzi uchinopera, aiwa tinenge tiine mari chaiyo. Ende ndakazotanga kutenga zvipfuwo, but zvipfuwo izvozvo mukoma zvakasvika pakuparara zvose. Chinondirwadza ndechekuti vana vangu ava vekujoni ava variko kujoni vane shungu dzekuti vange vachisimudzira musha wababa wavo, but ndinotya kuvaudza kuti vanangu, izvi zvamuri kuita izvi zvekumusimudzira musha uno dai mangosiyana nawo. Pandinofawo then musha uno wobva wangoita dongo, nekuti pano pandigere pane chituko mukoma. Ndokusaka vachiti kana vakatenga mombe dzinofa, kana kuti mombe inongonzi yatsakatika, hapana kana chipfuwo mukoma chinokwanisa kubereka as long as chigere muno mumusha mangu. Saka ivo vana vanongofungidzira kuti zvimwe kuda hama dzavo ndo dzinovanzwira godo, but ndinonyara zvekare nekutya kuvaudza vana vangu ava kuti inini baba vavo ndo zvakaitika izvi. Inini handina kuroyiwa nevehukama sezvandakavaudza kuti ndaroyiwa nevehukama, but ndakazviroya ndega nekuti mudhara uya akazombokanganwa chikwama chake. Saka inini ndakangotora chikwama chaichi ndokubva ndaba mari iyo yainge irimo, ndikabva ndaenda kuauction ndikanotenga mombe dzangu. So mudhara uyu akabva andibvunza kuti hauna here kumboonawo chikwama changu? Ndikati kwete, handina. Saka iye akabva ati mari yanga irimo muchikwama handina basa nayo, asi manga muine kamwe kamudzi kangu kanga karimo. Ndakavhunduka paakanditi manga muine kamwe kamudzi. Ndakavhunduka paakanditi mainge muine kamwe kamudzi kainge karimo muchikwama, because inini chikwama ichi ndakatongochirasa paya pandainge ndichidriver, ndichitira kuti ndinge ndichizongo pretenda as if I do not know kuti wallet iyi yainge yakaenda kupi. Saka kuti ndinge ndichizoreurura kuti boss ndini ndakaba mari, but chikwama ichi ndakachirasa. Iye mudhara uyu akabva azongoita an emergency trip, ndokubva aenda kuMalawi. Achidzoka akabva angondifire without giving me any reason as to why he was firing me.
ndakati ndadzingwa kubva ipapo kuti ndinge ndichizowana basa. Handina kuzokwanisa kuwana basa zvekare. Mombe dzangu dziya dzandainge ndatenga dzakambowanda mukoma, dzakatowanda, but vana vachikura mudzimai wangu ndokubva azoshayika. Mudzimai wangu akaita zvekutungwa nerimwe bhuru, then ndokubva azoshayika. So mukoma kubva ipapo pakafa mudzimai wangu, then ndopandakabva ndatanga kurwara. Ndakarwara very serious zvekuti pati pemagadziko angu apa painge porwadza pachipisa. Kudzamara one day ndazotora glass ndokubva ndaona kuti zveshuwa ndainge ndabuda musana. Ndakatoona bhonzo chairo mukoma pakati apa pemagadziko, ende pairwadza sei. Ndakambozama kuti ndinge ndichifamba, but handina kana mhinduro yandakapiwa kuzonosvika pandakazobatwa nestroke. Pakazouya umwe muprofita uyo akandibatsira, but akanditi ndichakubatsirai, but ndinoda kuti kana mava kukwanisa kufamba munge muchidzoka kwandiri. Saka ndakazorikavha mushure mekunge ndashandisa minamato iyo yaakandipa. Ndakati ndarikavha kudaro ndokubva ndazoenda kumba kwake. Then munhu uya akabva azoti ndinge ndichidzokera kumba kwabosi vangu ndinge ndichienda kunoreurura. Ndakabva ndazoenda kumba kwemai former boss ndokubva ndazoreurura, but he said that he could not forgive me because already vainge vatorasikirwa nemwana nekuda kwekuti ndainge ndakarasa mudzi uyo wavainge vakarombera pauri. Mudzi wacho iwoyo vakandidzinga pamba pavo ndokubva vazoisa chituko pamusoro peupenyu hwangu. Nanhasi uno chituko ichi ndo chiri kundiafekta zvekare, chinondiafektira upenyu hwevana vangu, because ivo vana vangu vari mubishi rekuti vange vachirwidzana nekurinovheta pamba apa, vachiti vari kundiitira zvakanaka, but havazivi kuti mari yavo zvakangofanana nekungoenda uchingonoflasha mari yacho mutoilet, because pane chituko chakaiswa pamusha pangu zvekare nechituko chakaiswa pandiri inini pamuviri vangu, zvekare nechituko chakazoiswa pamuviri wangu icho chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoremara. Iko zvino ndagonya mukoma, ndinongozvigarira muwheelchair, but ndinoshaya kuti vana vangu ndovaudza sei, uye kana ndikavaudza zvinozovabatsira here. Ndinotya kuti kana vana vangu ndikavaudza zvimwe kuda vanozondifuratira. Please assist me. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu, anzi inini ndakazviroya ndega. Ndakabira bosi vangu chikwama cheurombwa hwavo. Saka hanzi ndakazotanga kubuda musana. Pakaipa ngatitaurei navo sekuru ava.